sekusangana nevanhu vari vatano, zvinhu zviri kuendeka zvichiratidza kuti zvinhu zviri kufamba. I know pane zvimwe zvinhu zvatinogona kunge tisina kugadzirira kuti zvinogona kudaro, but nyasha dzine zvadzinongoita so kuti zvinhu zvifambe zviite zvakanaka. Ndogara ndichitaura tisadaenda kure kuti usanyanyonetseka nezvinenge zvaitika muupenyu. Hausiwe wega hama yangu. Vanhu vari kupindana nezvakawanda zvakawanda zviri kunetsa, zvakawandawo zviri kufamba. The devil also tries to manipulate people so that they live kutenda muna Kristu. Vapesire vakufunga kuti kudenga hakuna Mwari hako, but I'm here to tell you kuti God is still on the throne. Uye Mwari havachinje nekuti zvinhu zvaoma, havashanduke nekuti zvinhu zvakanaka kana kuti zviri kukunetsa. He's still God. No matter what happens in your life, he remains God. He remains Elohim. He remains El Gibor. No matter what the devil is thinking or saying concerning him, I'm here to tell you that the devil is always lying. He is a liar. He's the father of all lies. Hakuna chakanaka chinobva paari, hakuna shoko razvokwadi rinotarisirwa kana kuti rinowanikwa mumuromo make. So ndopa unofanira kuzvibvunza kuti whose report will I believe? YaJehovah here kana kuti yavanhu kana kuti yaSatani? Because maripoti anouya akasiyana. Kune avanhu anogona kukutsimbirira because they are jealous of you. YaSatani inotongouya yakangobhendesa zvinhu kuti ungoti kudenga hakuna Mwari. Iro Bhaibheri robva rati benzi ndo rinoti mumwoyo maro kudenga kana kuti Mwari hako. So yaJehovah iya ukatenda muna Kristu, saiye the author and finisher of our faith, anokuratidza zviri zvechokwadi. So thank you so much. Amanisha Mwari kwauri ikoko, inzwa kugamuchirika, inzwa uvepo hwaMwari. Zvakaoma kudaro, but I pray kuti panopera this live unenge waitirwa zvakanaka, zvinhu zvinenge zvakubuda zvakuoneka neimwe nzira. So let's open our Bibles to the book of Genesis chapter 37 verse 9. Nasi ndauya ndatindoda kutaura about the 5 P's of life. Kana kuti 5 P's that you may find in life. Verse 9 inobva yati, and he had still another dream and told it to his brothers and said, see, I have had another dream. And lo and behold, the sun and the moon and the 11 stars bowed down to me. Verse 10, and he told it to his father and to his brothers. And his father rebuked him and said to him, what is this dream you have had? Will I and your mother and your brothers really come to bow down to the earth before you? Ndoda tojamba toenda pa verse 18 and 21. Verse 18 and 21 pamunozoverengawo uchibatanidza nyaya yacho. And when they saw him at a distance, and before he came near them, they plotted against him to kill him. Verse 21, and Reuben heard it, and he saved him from their hands by saying, let us not kill him. And Reuben said to them, do not shed blood. Throw him into this pit here in the wilderness, but lay no hand on him. He said this so that he might rescue him from their hands and take him back to his father again. Pamwe tichazoverenga pamberi pacho
Genesis 41 verse 41 to 44. Nyaya ndauya nayo inyaya Josefa, vazhinji tinoiziva. Kana uchimboverenga bhaibheri uchimbonzwawo kushumirwa, inyaya yakashumirwa pakawanda yezvakaitika mulife maJoseph. But indati pane kutsvagurudza panyaya Josefa, I have 5 P's that I saw dzinorelate to our lives as people. Chekutanga ndechekuti, the first P is the promise of God upon your life. Inogona kuuya in a dream, inogona kuuya iri vision, inogona kuuya iri word of prophecy, inogona Mwari anotaura nenzira dzakawanda. But chekutanga ndechekuziva promise yaMwari mulife mako. That's the most important thing. What is it that God has promised you? Kana kuti purpose yako mulife ndechi. Who are you going to be, or who are you? Who will you be in the next 10, 15, 20, 30 years, 40 years to come? Umbori ani wakamira papi uchita nezvei? Ndo pane nyaya yangu ipapo kuti ndetarisisa mulife maJoseph, chaakavengerwa was a dream. Ndo chekutotangira ipapo. Ndo pane promise yake, ndo pane purpose yake, ndo pane parikuburitsa remangwana raJoseph. Unaona kuti iye anongotaura dream, but the father interpreted it. Madzikoma chaiwo akatozviona kwaiye ndachiroto. Muridzi wedream anga asati akutonzwisisa zvazviri kureva, because iye aingoona angorota. But haana kuziva kuti it was God speaking to his life concerning tomorrow. Kuti surely vemhuri yako, they will come and bow. They will come and ask for assistance from you. They would want your influence kuti ibatike. Unomboziya here kuti pa promise yawakapiwa na Mwari, kana kuti kwaunonzi unofana kuenda your destiny, zvine chekuita nemhuri yako, zvine chekuita nenharaunda yaunogara, zvine chekuita nerudzi kwawakabereka kana kuti kwaunobva. But ukarasa promise yaMwari pa life yako, zvinhu zvinoenda nepasiripo. So the first thing that is to identify promise yaMwari kana kuti purpose yeupenyu hwako iwewe ndeye kuti uite sei. Never allow yourself to live like a preacher when you are not a preacher. That's not part of your life. Kana wakanzi uri business person, ndo zvauri izvozvo. Kana wakanzi uchava a president, that's who you are. Uchava a politician, that's who you are. Ndo kwako ikoko. Usade kuti mumwe munhu ararame muleni mako. Even iwe wacho usatsvage kuda kurarama muleni yemumwe munhu. Ndo pandinoita sendinopokana nevamwe kuti ndiri kuda kuwana replicas. Should I get my photocopies angu in this life? No. You have to live your own life iwewe, because God has got his own purpose concerning your life, his own promise. Zvinechekuita newe. Kana uri John, you can never be George, you can never be Felicitas, you can never be Diana or Andrew or anyone else. Be yourself. Usade kurarama life isiri yako ndava ucharwa hondo dzisiri dzako, where God has purposed you to be. Ukanobuda ukada kurarama life isiri yako, provision, protection yaMwari inenge isiko, because that's not where God said you will be. So vanhu vakawanda vane problem yekuzoenda kuda kunorarama life dzisiri dzavo, kana kuzoita zvinhu zvisiri mu level kana dimension yavanofana kunge vari. Dzidza kumhanya muleni mako. Waitirwa zvakanaka, bata chivimbiso, bata shoko rechiprofita, bata izwi raJehovha. Number 2,
Joseph found himself in the pit. A pit is a place of dead things. Gomba ndere marara. Gomba ndere kuviga munhu. Makomba ndere atinocherera matoilets kumaruzeva. There is nothing pleasant chinogariswa mugomba. Akuna inzvimbo yezvinhu zvakafa kana kuti zvinhu zvisina basa, zvinhu zvekuraswa. But unofanira kunzwisisa kuti in life there is a time yaunogona kupfuura nemugomba kana kuti environment inoratidza gomba pauri. Inenge iri season inoita sekunge zvinhu zvakanyarara. Time iyoyo even Mwari vanoita sevasingatauri. Even ukakumbira maprayers kune vanhu vanoita sevasingakunzwe. Unenge uri panguva yemugomba. That's when you need faith. You need to exercise faith. You need to believe and to hold on to the promise of God. Because the Bible says the promises of God are yes and amen. Whatever he said that you will be, surely it shall come to pass. But time yekupinda mugomba time inorwadza, because ukasashinga ukasamira zvakanaka unogona kutomedzwa negomba ukasazobuda. Because ndo time yaunosangana nemiedzo. Imagine kuti mupfungwa dzaJoseph chii chaitika. The people that you were supposed to bring food to, ukanoverenga vanostada nevanonzvera magwaro vanotaura kuti distance yakafamba it was about 20 kilometers. Uchiendesera madzikoma chikafu. People that will not appreciate instead feel threatened by the dreams that you had. Zawanga usina control nazo, but it was just God speaking to your life. So kune vanhu vanova threatened neremangwana rako ravanoziva kuti ivo vanenge vari pasi pako. No matter what they are going to do, they will be pa level iri pasi iwo uri pamusoro. So vanogona kutanga kurwisa iwo usati wakutombonzwisisa kwauri kuenda. Ndosaka ndati chekutanga bata purpose, bata promise of God in your life, so that paunenge wakufamba, every time when you face persecution you reflect and see, uone kunzwisisa kuti iwe umbori ani. Who are you? Who allowed you to be where you are? Kana Mwari vari Mwari vachiti handikusiye, zvinoreva kuti even ukakandwa mugomba rakaita sei, God will be with you. Varimo vatori muBhayibheri vakatombokandwa mugomba remoto, vamwe vakakandwa mune vaiva neshumba, but because they knew Mwari wavaiseva kuti ndeupi uye anoita sei. Our God just needs faith from you. Just believe. Just believe his word, because the Bible says he watches over his word to perform it. So every time that you need assistance, every time that you need God to speak to your life, you need that faith. Inonoguma zvinhu inoita kuti Mwari vanzwe, because the Bible inototaura kuti without faith you cannot please God. It's not about how much you shout, it's not about how much you cry, but it's about faith. When you have faith, it's easy to please God, because anoziva type yemunhu waanenge akufamba naye. So when you get into a pit, you need to exercise faith. Kuti Mwari vakataura shoko iri, kana riri shoko rechiprofita, kana riri izwi rawakaverenga muBhayibheri, bata, whether it's logos or rema, hold on to that word, because iye anenge akakudza shoko iroro anoziva where you are going. Ndo paunenge uri mugomba uchitaura kuti the footsteps of the righteous are ordered by God. Oh my Jesus, kuti chero zvikaoma sei, because I know Mwari wandakatenda kwaari handivhunduke, because he is with me. So the second P is the pit. The third one, it's Potiphar's house. Potiphar's house is a place of refreshing, but don't get too comfortable. Ndava paku refresha nepakuita kumbodzokedzana kwefungwa. You are catching your breath
before another temptation or another test comes. You pass through a season. Inoita seya kunyevenutsa zvinhu. Joseph became comfortable in Potiphar's house. Ndinemwe mharidzo yandakamboparidza yandaiti Potiphar's house is not my house. Pane time yekumbonyevenuka yekuita kunge zvinhu zvasununguka but hazvati zvanyatsoita. But zvinoita sezvambo. The storm is calm. It's no longer raging as it was. But after ipapo paunofana kuchenjera ndepekuti wapinda museason yekakumbozorora mbijana. Before another test, watch and pray. Usavaraidzwe nekuti zvinhu zvaita sezvava soft mbijana. Ziva kuti izvo pane mhepo iri kuuya. Pane kuri kufana kuendwa. That's number 2. Pane Potiphar's house is just like a lay-by. Pa lay-by hapasipo pa destination pako. You are just there to stretch your legs, to catch your breath, kumbo refresha, kumbonzwa kuti body iri say. Inzvimbo yekakungozororera mbijana, but rwendo ruchiripo. So never ever get comfortable in Potiphar's house, because the moment yaunotanga kuva comfortable, ndo panouya mai mukadzi waPotiphar ipapo. Potiphar's house inogona kukubrewira a storm that you never expected, and kana usina kusimba, it can take you down. Imagine kuti munhu apinda mumba ari kushanda zvakanaka, but koita mumwe anosvika papfungwa dzekuti aiwa uyu anofana kugadziriswa, anofana kuitirwa zvakadai, ndofana kungomeka sure kuti zvandoda zviite. Ndo zvinoitika mumba maPotiphar. Wakamboziona kuti unogona kunge wabva kwese uko kwawanga wakuita zvawakuita wasangana nerimwe group, whether ndere kunamata kana kuti pachechi pamwe pawamboenda 2 minutes, unotanga unogamuchirwa nevanhu vanoita sevane rudo, because hausati wastudy environment. Wobva wafunga kuti ava ndivo chaivo vekufamba navo. Kune vakazhangandira zvekuti vanokugamuchira vamwe vanhu vasati vasvika pauri. Vago influence your thinking before anyone else. Be very careful of those people. That's the season yema Potiphar. Mudzimai waPotiphar aiona Joseph achishanda, but neku-trust kwanga kwakuitwa mukomana, ivo vakaona sekuti whatever that I'm going to say, he will obey. Not knowing kuti munhu ane promise yaJehovah. I like how Joseph responds. Kuti mambo wakanditendera kubata zvese, kuita zvese, but not you. Chii chaitika, ndo patiri kuti ukaramba uchirangarira the first P, the promise or the purpose of God upon your life. There are certain things that you will not do, not because you cannot do them, but because you remember the promise. You remember kuti jeni haisati yapera. Tichiri kurova rwendo, tichiri kuenda mberi. So you don't allow any distraction that comes your way. You don't allow any distraction kuti inyatsobata pfungwa dzako itore simba rako rese. No. Unotozviona ukurumiza kuziva vaona kuti right. Panapa uyu akuya kuzonditsausa. So be careful of getting comfortable in Potiphar's house. Never allow yourself to be too comfortable palay-by. Even matsotsi anogona kukurwisa palay-by. Matsotsi anogona kukuvinga. Point yekuti unofila comfortable pazvese. No. Urukuzorora. But there is a storm coming. Prepare yourself. Elijah chaiye anosvika pa time yaakanzi idya. Muka udye. Odya. Orara futonzi muka udye. Because rwendo ruri pamberi apa. You need to prepare yourself. Though he was in a zone
yekuti aigona kungoti kondisiyei ndigare ndiri pano, but nekuti there is a destiny inofana kusvikwa, there is a purpose inofana kuva fulfilled, there is a promise that has to come to pass. Mwari havakubvumire kuti ugare mumba maPotifa nekusingaperi, because Potiphar will not be able to make you a governor. Kune kunofana kuendwa, kune kunofana kusvika kuitira kuti dream rakaonekwa revanhu vachipfugama rizadzikiswe, but that cannot be done wagumira paLaban. That's number 3. That's the third P. The fourth P is the prison. Urikuona here kuti kubva pakuita unga ambozorora maPotifa ambobva mugomba, from the pit ndobva enda Potiphar's house, from Potiphar's house ndobva anopinda muprison. Wamboita unga wazorora ndisandati pane zvinenge zvichiuya ndava hausati wasvika. Mujere mune zvese, mune mhondi, mune mbavha, mune makororo, mune matsotsi, mune vanonyepa, mune vanodi, mune zvese. That's a season yekuti unogona uri kuda kutoita business. You will meet people that will deceive you. You will meet people that will promise you things they will never do. It's a prison moment, but you need to focus on where you are going. You need to focus. Mujere imomo unoziva kana uchiti Mwari aida ngokuratidza kuti une favor. Joseph arimo imomo anosvika pakutoitawo mukuru wevamwe. Kuchitori chiprofita chekuti munhu kana abuda anenge ari paposition yekutonga kana kuti position of authority. Favor yaMwari haina kumira nokuti Joseph ari muprison. Favor yaMwari haina kumira nokuti Joseph akakandwa mugomba. Favor yaMwari haina kumira nokuti Josefa apinda mumba maPotifa. But I want you to see this. Mumba maPotifa imomo, kuti Josefa atize zvinotoda iye kusumudza makumbo ake achimhanya, kutiza from what is coming towards him, to divert attention yake ku destination kana kuti ku destiny yake. So in life there is that time where you need to put your effort iwewe as the concerned or the involved party. God will not come and do your part. There is that time yaunonida kuto play your role iwewe as the person, as a human being. Mujere imomo ane zvaitoitawo zvaita kuti life ite inoreruka. You play your part until vakomana varota hope. Ona zviri kuita Mwari. Chapinza Joseph munyika yaari ihope muprison, chichamuburitsa muprison ihope. Do not lose your concentration. Do not forget the promise, the purpose of God. Chakamuita kuti avengwe ihope, chaita kuti apinde mujere imomo mari ihope dzakarotwa kare, chichamuburitsa mujere imomo ihope futi, chichamugadza pachigaro cheauthority ihope futi. Mujere imomo vakomana vanorota hope anotanga kududzira, otaura zvese, obva audza mumwe mashoko anoti wozondirangarirawo. Sei Josefa achitaura mashoko ekuti wozondirangarirawo kumunhu? Akanzwisisa level ichano operata nayo munhu ari kubudawo, kuti anenge ari padhuze nenzeve yamambo. Zvaanotaura zvinonzwikwa namambo. Pane zvichaitikawo ndirangarira, but anotombonomukanganwa. Kukanganwa munhu akakududzira hope. Kana uri mujere, kana uri panguva yekumanikidzwa, vashoma vanoda kumira newe, vashoma vanokurangarira. Tarisa life yako izvozvi paunomboshaya mari chaiyo yerent, people that you helped, they are nowhere to be seen.
They are nowhere to be found. Chichiri kuitika, vanhu vanokanganwa, vanhu vanovarairwa. Ndo zvinoita vanhu. But Mwari haakanganwi uye Mwari haavarairwi. Anoziva nguva nemusi. I always say that God is never late, but God is always on time. The only difference is there is Kairos and Chronos. God's time and man's time, dzakasiyana. When God says, now you are blessed, achitotaura kuti you are blessed, izvozvo. Pachinozo manifesta in our time, it might be 2 days, it might be 10 years, it might be 1 hour. It depends. Nemamirira azvo. But pa time iyoyo yauri kumirira kuti zvimanifest, ndo panofana kuonekwa faith, ndo panofana kuonekwa kuchengeta shoko. David unobva kuti shoko renyu ndakarimiviga mumwoyo mangu kuti ndirege kukutadzirai. I believe kuti Joseph ndo zvakauya maari saDavid kuti no, I've got a word riri mumwoyo mangu. I cannot do this nemukadzi waPotifa. Let me run away. Shoko renyu ndakariviga mumwoyo mangu kuti ndirege kukutadzirai. So when you are in that season yekumanikidzwa, prison, ingori time, it's a place of discomfort. It's a place where you have to reflect so much. Because unenge uchinyatsoona kuti kuri kuenda nyaya nekufamba kwemazuva, ndo paunotanga kuzoona kuti zveshuwa here pana anomira neni here. Ndo paunozotendeuka waziva kuti vanhu vanotenda kuna Mwari vanorarama nekutenda. The just shall live by faith. Vakarurama vanorarama nekutenda. Uye the footsteps of the righteous are ordered by God. Chero zvikaoma sei, ingoziva kuti Mwari vanewe, vane zvavakavimbisa, vane zvavakataura in your life. As long as asati adzoka akakudza kuti I have changed my mind, that word still stands. That word will come to pass. But chinodiwa pauri, it's faith. Zvinozoitika kusvika mambo varota hope. Uri kuona here kuti vanofana kukurangarira vakazoita sevanokanganwa Mwari nekuti wakabatira pachivimbiso chake. Anozogadzira dzimwe metsi dzinoita kuti vakurangarire neimwe nzira. Mambo vanosvika pakurota hope. Hope dzigoshaya mududziri. My goodness. I'm saying to you, kambani iyoyo iri kukuona kunge usiri chinhu, ichasvika pekuti level zvinhu zvinogona kubenda, and the whole institution kana kuti company igoshaya anozviita kusvika uye akambobatsirwa ataura kuti no, pane mumwe murume kana kuti mukadzi akandidai. Rangarira Ziba. David wasvika panguva yekutaura kuti hakuna here wemba yaSauro wandingaitira zvakanaka nekuda kwaJonathan. Ndo panozoitawo panozopepuka vozoti uriko asi chirema. Unoona zvinoita vanhu, people even will always put a tag on you. David haana kubvunza kuti pane anoona here ari bofu here akaremara here, kati anongoti ariko here wemba yaSauro wandinoda kuitirawo zvakanaka nekuda kwaJonathan. But anopindura unototaura kuti ariko asi chirema. There are people who always want to pull you down. Even wasvika pakurangarirwa. Even wasvika pakuti Mwari vati aiwa apa pako, kune vanongoda kungotaura zvinhu zvisina basa. Joseph anozosvika paanoshedzwa ndava, chiroto chamambo chatadzika kududzirika. Zvinoitika zvozoitika, ndo patinopinda mu the last P, the palace. Tabva from the promise of God into the pit, Potiphar's house, the prison. Now we are in the palace.
Tasvika manje pa destiny yedu. My goodness. Never ever lose hope. Unanzwa Bible richitu kuna Hebrews. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence. Usafe wakarasa tariro. Never ever lose hope. Zvese zvaunoita in your life, no matter Satan akusheka, say, don't lose hope. Don't lose your evidence. Unacho chaunoziva chaunotenda kuti Mwari ichi akambonditira. Saka chii chingazokuparadzanisa nerudo rwaMwari? Chii chingazokubvisa pa promise yaMwari? Nasi uno iwe, when God has moved with you all these years, God has been so gracious with you. God has been so faithful in his dealings. He has been rewarding you in every step. Pakashata pasinano mira newe. He was there in the midst of the storm. I always say, in the midst of the storm, look for Jesus. Don't mind how big the storm is, but look for Jesus. Because when you see Jesus in the midst of the storm, zvinhu zvese zvinodzokera panzvimbo. Ndava musharukwa anongoti peace, be still. Nature inoresponda paanotaura. You don't need to shout. Look for Jesus. Book your Beatichigo. Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Madzikoma anogona kukurasisa. Shamari dzinogona kukurasisa. People that you trusted so much, vanogona kukurasisa. But there is only one man. That's Jesus. Asingafe akashanduka. Imagine kuti kubva madzikoma achipanduka, Jesu ana Josepha. Pace all the way. God is with Joseph. Ikoko kutoti apinzwe mugomba, kuzouya vanomutengesa. Zvaitova neumwari mukati, kuri kumuedza kumubvisa mu-environment yemadzikoma, so that chiroto chakaonekwa kana kuti zvakarotwa zvite come to pass. Ukaitarisisa nhau iyoyo, vazhinji vanoremerwa neseparation. It's not easy to separate from people that you love so much, from people that you respect, or from people that you have been with for quite some time. That period, yes, separation, iwewe murizi wayo unogona kuirwisa kana ukasaziva where you are or who you are at that particular time. Ukasanzwisisa kuti ruoko rwaMwari, unogona kurwisa period yes separation. Wazotoona kuti ndiwo wanga uchirwisa your destiny. No one else was fighting your destiny, but it was you. Zvandogara ndichitaura kuti vamwe autori na mweya tsvina, but iwe ndiwo uri kutoreplace mweya tsvina, because you are fighting your destiny. When God is trying to separate you from people that are pulling you down, iwe unoramba uchivadhonza. Let me give you an example. Kana Mwari akuvimbisa something, unofana kuunderstanda kuti akuvimbisa zvekuti mese ubude neva unobuda nawe here, kana kuti akuvimbisa kuti unge ungori wega. The Bible says Abraham, achiri kunzi Abraham, buda munyika yamadzibaba uende kwandichakuratidza. God never said take along Lot na baba vake. Ukanostada zvakanyatsonaka chaizvo, uchaona kuti God was not doing anything. Period yanga ina Terah, period yanga ina Lot. Anozonyatsotanga kutaura na Abraham zvakasimba when everyone vakanga vasingafane kunge varipo vasisipo. When Terah had died, when Lot had left, akunogara ku Sodom and Gomorrah kwaanga akugara, kwaakaona kunge kune mafuro manyoro,
chii chaitika? Mwari vaida kuti Abraham aseparate himself, because kwaida kuendeswa Abraham, imagine kuti Loti dai anga aripo, Abraham obva ataura kuti Mwari vanditi ndiuraye Isaac. What was going to happen? This is a family member. Ari kunzwisisa. Unoza pane zvimwe zvinhu zvokuti Mwari anokubvisa pavanhu kuitira kuti kana oita zvinhu vanombokupa kakurizina kenhema kaya vaite vashoma. Joseph was separated akanogara kuEgypt kusina wehukama, but because denga ranga rakamuvhumbamira, favor was upon him. Even hari mujere anga angori ne favor. Even hari mumba maPotifa anga angori ne favor. Chii chaitika? Because Mwari anenge akubatanidza, akufambisa zvidhori ari ega, pasina help ya anyone. Chiri kukunetsa mudikani pari zvino, it's you are surrounding yourself with people that tell you what you want to hear. People that do not encourage you to go a step further. Uri kuzviunganidzira vanhu vanotaura zvaunoda kunzwa, zvinokunakidza munzeve, but zvisingaite kuti usvike kudestiny yako. Pese paaipinda mugomba, paaizopinda pamba paPotifa nemujere nemuni, Joseph ari kupurunwa kuitira kuti paunonogara pachigaro, you will know kuti handigadza panapa ndiani. Mulife mako uri kuziva here purpose yako? Ndatitaura about the 5 P's. Purpose or promise of God upon your life. Number 2, paunenge wabva ipapo uchapinda mugomba, it's a season yekumboshekwa. Number 3, uchanopinda Joseph atati akabva pinda muPotiphas house, area yekungorefresha, yekutombotura mafemo, Mwari achiziva kuti pamberi apa another storm is coming, a hurricane is on the way, but chimbofema, chimbodya, chimbokoka simba, kuitira kuti kana mhepo yako uya haikuzungunutse, inokuwana wakasimba. Usaite zvekutamba nemhepo yemukadzi waPotifa yanga yauya iyi. Ukazviitirwa mukurarama, it's something chekuti ronda iroro rinogara mulife mako nekusingaperi. Imagine kuti chii chakazoitika Joseph paanodzoka akupiwa magarments ese akupfekedzwa ring, akugariswa pachigaro cheauthority. Mudzimai waPotifa anga akuti chii? Anga ofungei? Munhu wapa authority ka. But Joseph hakuna kana zuva 1 raanombofunga kuti ndaigona kudzoreredza, because unenge uchiziva kuisa ipapo. Paanopinda muprison, the 4th P is the prison. That is the promise pit, Potiphar's house, prison, and the palace. The last place is the palace. Palace in those season yaunenge wakunyatsoona the right, ndasvika mudestiny mangu, ndakuoperata mudimension yedestiny rangu chairo. Mwari akuzodza, akugadza pamwe chete namachinda, akubvisa muguruva, akubvisa panoshoreka. So these are the 5 P's of life. But chikuru ndechekuti pese paunopindana napa, never forget the first one. That is the promise or the purpose yawakapiwa na Mwari. Promise of God in your life. Ndei, that dream, that vision, that word. Ndambotaura ndikati pamwe rakauya riri shoko rechiprofita handizive, pamwe wakaverenga muBhayibheri handizive. The fact yekuti rakatotaurika richibva kuna Mwari. Chiroto chaJoseph changa chisiri chavanhu, chaitova chedenga. Chingoziva kuti he watches over his word to perform it. So, mudikani, pauri kurarama in your life, dzidza kuita zvinhu zvako uchiziva kuti une kuri kuendwa, une chawakanzi uite, une zvaunofana kuachieva. Kukunda kwako iwewe, kukunda kwemhuri yako, kukunda kwedzinza rako,
kukunda kwekereke yako. I know avasi vese vanoona zvakanaka pauri. Even ari Mwari ari kutokuitisa. Never ever think kuti the prison season inongowanikwa chete kune vanhu vaunofunga kuti vanokuvenga vari outside the church. Vanhu vari muchechi imomo vanogona kukukrietera jere. Uri muchechi maurimo. But I want you to understand that God has a promise that he gave upon you. A promise that he spoke upon your life, on your life. When vamwe makatotaurwa musati matozvarwa. Jeremiah unobva ati anonzi, I knew you before you were formed in your mother's womb. Zvinoreva kuti promise kana kuti purpose life ya Jeremiah yakatozadziswa asati azvarwa. It's the same with you. Unofana kutsvaga kuziva kuti unombori ani. Usangomhanya kwese kwese. Uchabatsira vanhu kuita mavisions avo uchisiya yako. Ndambotaura ndichitanga ndikati hausi copycat yemumwe munhu. Utori original pauri ipapo. Saka kana uri original, chii chaunofana kuita in life? Chii chaunofana kuzadzisa muupenyu hwako? Usafe wakabvuma kuva a duplicate of someone. Uchisiya chinangwa chawakazvarirwa, chawakasikirwa naMwari wako, ndo chaunofana kurarama wozadzisa ichocho. Hazvina basa kuti vanhu vari kuti aiwa wanga uchifana kuti zvakati people will come to you and tell you different things. Kune vanotokuudza ma-advice ekuda kukutsimbirira. There are those that will come to want to purpose yavo iri yekuderaila the whole thing. Ukasazvichenjera, imagine kuti Joseph anopandukirwa nemadzikoma. What is wrong kuti mwana wamai venyu ndiye wamungapfugamira than kupfugamira mutorwa? But unoziva kana mweya wakaipa wangouya so. Unovengwa pausingafani kuvengwa. When you are trying to do the right thing, they will find something chekungoti akuzvikudza kana kuti ari kuda kuzviona songa ari nani patiri. Asi mudikani chandokusiyira as I conclude. Ziva promise yaMwari muupenyu hwako. Akamboti chii? Akati uri kuenda kupi? Mukufamba ikoku usatore munhu wese. Famba neari kufambirana nevision yawakapiwa. Terah na Lot, they are not part of the journey. Ndiyo wangoda kuvakokorodza, but Mwari haana plani navo. Ndo saka uchiona kuti even kutosevhewa kwaLot anotenga atotaura naAbraham. Because muplani yaMwari Lot haamo. He is not part and parcel of Abraham's journey. He is not. Ndiye akangoda uchenjere kudhonzana nevanhu vanokupula down. Uchenjere kufamba nevanhu vanokutsimbirira. Hazvina basa yambova shamwari yako for 10 years. When God says it's your season to move out, it's your time to explode. Kana ya time yako yekunyatsochiputika chaizvo mudimension yawakanzi operate in, ine pamwe paisingade vanhu. Ndava vanhu vawakakura navo vanogona kusanzwisisa zvauri kutaura, because vane maonero avanokuita, and you can't blame them. Ndava madzikoma aJoseph aiti mufana anoda kuonererwa. There's something happened to David. David ari kubvunza zvakanaka kuti anorova munhu kana kuti anoaccomplisa mission anopiwei. Vanhu vanotanga kurwisana naDavid madzikoma. Madzikoma aringorepresenta vanhu vepadhuze. Even ukatarisa iko zvino izvi vanhu vanonetsana even muma ministries, muma departments, it's very rare kuti we ushering anoda kudzingisa munhu ari ku praise and worship.
vanongomarana pachavo vari kwavari ikoko. Kana vari vafundisi vanongomarana vari vafundisi. Kana vari vavhangeri vanongomarana vari vavhangeri. Ndo vanhu vepadhuze newe ipapo. Iwo madzikoma aDhavhidhi kusanyara kuti mazuva ese muFiristia waingobuda Goriati achitaura zvaanoda. Vaitovawo mugrupu revainohwanda. But pauya ari kutizo inini ndoda kumbotraya. Because ndine wandakazoswera naye. Type iyi iri kutaura iyi anodhila nayo. But ivo vanobva vaona sezvisingaite. Chiri ngoratidzwa kuti vepadhuze vanogona kukuvadza. David unobva wati dai zvakaitwa naibva kunze zvaiva nani, but wandaidya naye mundiro. Patafura iyoyo waunodya naye ukakwidza ukaenda kumberi ukononowana kuti Jesu haana kutengeswa nevaFarisi nemaSadhusi. Jesu wakatengeswa newaidya. Treasure wake ndiye akanomutengesa. Saka usafe wakafungira kuti ndava panzvimbo yakanaka saka ava vengi vese vaenda. Satani wacho akatongwara. Anotouya pane vari padhuze newe. He can even come and influence your spouse. Bvunza Job. Mukadzi wake chaiye anosvika pakuda kutomufurira kuti dai wadai ufe. The devil is so cunning. Waaivimba here mukadzi anoziva life kuti makatanga muri 2 but anosvika pakuti give up. Akuda kutokufurira Job kuti apesane naMwari. Ndangokunhongera vanhu vashoma mukatimo. Even ukanotarisa iye David ndiye anomupandukira Absalom, his son. Wacho anofana kunge achiprotecta ndiye anopanduka. Zvinongokuratidza kuti Satani aamire kuoperata uye haatyi kushandisa vanhu. Haatyi kuti mwana wako, haatyi kuti mudzimai wako, murume wako, kana kuti ndisekuru wako, ndibaba wako akangowana mukana anopinda. But ndaakukusiya neshoko rekuti chero waashandisa iwo sakanganwe chivimbiso chawakapiwa naMwari. Zvaakataura kuti uchava ndo zvauchava. Zvaakati uchaachiva as long as wakabatirira pashoko. Because Mwari havamuvhiwe nechimwe chinhu except his word. So I pray that as you start a new week, may God remember you. May God take you to another level. Zvinhu kana zvanga zvisingafambi ngazvitange kufamba. Mwari wenyasha ngaapindire pane zvaunobata namaoko. Because shoko rake rinoti he blesses the works of our hands. Ichocho chaunobata nemaoko ako ngachiropafadzwe. Mwari wekudenga ngaakuitirei nyasha. Till we meet again, God bless you. Love you all.